Iwe Jerusalema, Jerusalema, iwe unouraya vaprofita nokutaka namabwe avo vanotumirwa kwauri. Kazhinji sei kandaidisa kuunganidza vana vako sezvinoita nhonzve yehuku inounganidza hukwana dzayo pasi pamapapiro ayo. Tarira, wasiyirwa imba yako yangova dongo. Ndinokuudza kuti hauchazondionezve kusvikira wati, akaropafadzwa anouya muzita raShe. Amen. Nhasi tiri kuda kutarira zvakare senguva dzose kuzvininipisa muSimba. Simba ratakapuwa iri hatina kunzi tiri abuse. Amen. Kurishandisa zvisirizvo isimba chairo, asi tinofanirwa kurishandisa zvino umwari. Zvino umwari ndiko kutya Mwari. Zvino umwari ndiko kuda Mwari. Zvino umwari ndiko kuda vanhu vakaitwa naMwari. Handisi kuti ivai madera. Handisi kuti munongokikwa nekutsikwa nemunhu wose zvawo. Kwete. Ndo pamunofanira kunge muchirakidza simba ipapo kana voda kukutsikai. Asi ini ndinoti musangotsikira vanhu pasi nokuda kwesimba ramakapuwa. Nokuti simba, nyangwe Ishe wedu Jesu Kristu zvaakanga ane simba, haana kuuya kuzoparadza. Akauya kuzodana. Ngativei nemwoyo wokudana. Kudanira vanhu kuna Mwari, kudanira vanhu kwaari ndiko kwandiri kutaura. Ngative nemwoyo wokukwezva, wokunyenga zvakanaka. Kwete kunyenga nedemo. Hatizi mabhinya isu. Ngativei nerudo rwatinowana muna Mwari, rwokuregerera nokunzwira nyasha, tichizivawo kuti isusu takaregererwa nokunzwirwa nyasha. Rino izuva reGumi rekuverengwa kweOmer. Yatitei maropafadzo. Amen. Makaropafadzwa imi Ishe Mwari wedu, mambo wepasi rose, makatichenurura nemirayiro yenyu mukatipa murayiro wokuverenga Omer. Nhasi riri zuva reGumi reOmer, rinova vhiki rimwe namazuva 4 eOmer. Zuva reGumi. Zuva reGumi izuva revhiki rimwe namazuva 5 eOmer. Amen. Pamwe pacho tinozosirira kuverengwa kweOmer, tinongoti eOmer chete. Zuva reOmer rechii? reGumi, reGumi, reGumi. Tori interpretawo futi kuti pane vhiki rapfuura. Kana patapedza 14 days tinoita kuti mavhiki 2 andi. Naizvozvo zuva reGumi tinoita kuti mavhiki 2 ndokuverengwa kwaanoitwa. Kana muchida kuziva kuti nderipi, zuva reGumi rakatangira pana April 12 madekwana, rakasvikawo pana Monday April 13 kutanga kwamadekwana. Muri kuzvinzwaka? Tinotsvaga kuzvininipisa muSimba redu ratakapuwa naMwari. Nyangwe takanzi tiri vanakomana voumwari sezvokuudzwa kwatakaitwa pana Johani 1, kuti vose vakatenda kwaari akavapa simba rokunzi vanakomana vaMwari. Tive umambo husiri hwepano pasi, asi umambo hwedu hunobva kune imwe nzvimbo. Tinorwira Ishe wedu, kwete nematemo namapadza namapanga, kwete, kana nepfuti kana nezvombo.
zvombo zvedu zviri pamweya. Naizvozvo hatisi pakumanikidza. Pamweya tiri pakukwezva. Hatisi pakurwa netsiva dzapasi pano, kwete. Zvinhu zvedu zvose tinoisa kuna Mwari, tichizvingwarira, tichizvininipisa. Ishe wedu Jesu Kristu anotaura kuti kana tichiwana mukana wokutiza panzvimbo yatinenge tanzwa kumanikidzwa, ngatitizei tisingatarire shure. Nokuti kwatiri kutizira ikoko kuna vamwe vakatomirira kunzwa shoko, vari kuda kuponeswa. Chiverengwa chedu chanhasi tinochiwana pana vaGaratiya 6 verse 1 to 10. Ngativerengei zvedu. Zvikanzi tinofanirwa kuita zvakanaka kuna vose. Hatingoitira zvakanaka kuna ivavo vatinopinda navo mumakereke edu. Hatingoitira zvakanaka kuhama dzedu kana kuvana vedu chaivo. Tinoitira zvakanaka kumunhu wose. Nekuti pose patinofamba tiri kurakidza chimiro chaIshe wedu Jesu Kristu. Tiri kurakidza hunhu hwake. Tiri kurakidza simba rake. Tiri kurakidza mafambiro ake. Naizvozvo ngatite tichingwarira kuti hatiise zita raIshe wedu Jesu Kristu pakutukwa, pakuzvidzwa namabatiro edu namaitiro edu. Nokuti wose anoti Ishe wedu Jesu Kristu haangazotendeuka akatarisa rumwe rutivi akutanga kuita zvinhu zvokuti Ishe wedu anozvidzwa. Ngatite sevanhu vane uchenjeri, vane rudo naMwari wedu, vane rudo naIshe wedu Jesu Kristu, vanoda kugara murudo rweMweya Mutsvene, vane rudo navanhu vaMwari. VaGaratiya 6 verse 1 inoti, hama dzangu, kana mumwe akabatwa ari muchivi, amen, yatitei tose, munhu wose anobatwa nechivi, munhu wose anobatwa nekutadza. Ini ndiri mutadzi, iwe uri mutadzi, tose tiri vatadzi. Naizvozvo zvisinei nekuti tinotenda takatendeuka rini, tinobatwa mune kumwe kutadza. Tichiri pavhesi 1 yakaro, zvikanzi hama dzangu, kana mumwe akabatwa ari muchivi, ari mumwe wenyu, muri kupanzwa ndozvekutaurwa, tose tiri hama muna Kristu. Saka mumwe wedu akabatwa nechivi, tichagodiko? Zvikanzi pavhesi 1 pakarepo, imi vari mumweya, amen, itai vari mumweya. Tiri mumweya here? Munoziva kuti ndakakuudzai kubva kare kuti mweya ndeupi, unowanikwa papi? Vadzidzi vari paimba yepamusoro pazuva rePentecostal, zvikanzi pakawanikwa ndimi kana kuti rurimi rwemoto rwakauya pamusoro pavo, vakazadzwa nomweya. Zvikanzi vakanga vakagarira mweya, vachinamata misi yose nokugoverana, nokuita sei, nokuimbira imba dzimbo, vakabatwa nomweya. Asi ndakakutaurirai kuti pane mumwe mweya watinogara nawo misi yose. Unoti wakabata shoko raMwari, wakarisa muruoko, wakabata mweya waMwari. Ndiwo wakangofanana newakauya pakuna vadzidzi, wakaburuka ukauya pamusoro pavo. Asi zvino takafanana nemunhu akavhura mugodhi. Kana tikasachera mugodhi, hatiwane ndarama yatiri kutsvaka. Tinofanirwa kuchera mushoko raMwari ratinofamba takabata, kuti ribuditse mweya waro, tizadzwe nemweya waro. Naizvozvo pari kunzi apa, imi vari mumweya. Zviri kunzi ava vari kufamba nokururama, vanoziva shoko raMwari, vanochengetedza mirayiro yaMwari. Muri kuzvinzwa? Ndinoziva kuti ndakangotaura chete kuti vanochengetedza mirayiro yaMwari, pakutotanga boboto, makutobatana makora. Asi takataura nazvo nezuro hanti pazuva reGumi nerimwe. Kana manga musina kuteerera chidzidzo icho munochiteerera, muziva kuti kuda kwaMwari ndekupi.
Zvikanzi vari mumweya hazvirevi kuti mufundisi, hazvirevi kuti ani. Zvikanzi vanhu vanofamba vakangwarira kutadzira Mwari, vanoziva shoko raMwari, munofanira kumudzora nounyoro. Vari mumweya ngavanodzora munhu apinda muchivi uyu nounyoro. Tichiri pavhesi 1 yakare, zvikanzi asi muzvingwarire pachenyu kuti murege kuedzwawo. Amen. Zvikanzi muri vanhu venyama vari panyika, munonowana zviri zvikukutu. Kuedzwa kungoreva kuti kubatwa nechivi chimwe chetecho changa chakabata munhu uyu, kwete. Handizvo zvazviri kureva. Tinoedzwa pamatauriro atinoitawo nyangwe nemunhu iyeye. Takakanganisa kutaura naye zvakanaka zvine rudo nounyoro, tapinda pakuedzwa. Tinofanirwa kutaura neuchenjeri, neskill, nezvidobi zvinobva mushoko raMwari. Zvakafanana nemurume wose ari pakunyenga. Zvikanzi rinonyenga rinohwarara, rinozosimudza musoro rawana. Kana takwanisa kudzora murume iyeye kana mukadzi iyeye, shure ndo patinozotaurirana kuti takutukana pamusoro pekukanganisa zvinoda Mwari. Kuti iwe sei uchidaro iweyo? Indava uchiita zvinoupenzi zvakadaro. Hausi kuona kuti uri kutadzira Mwari here? Hachisi chivi here chauri kuita icho? Zvinotingadaro here munhu ahedhuka, akuda kutotorwa zvake naSatani, kutononyengerera futi. Zvitakamuregerera, takamunyengerera akadzoka, hazvireve kuti atoo kuna Mwari kudhara. Pane kanguva kaanofanirwa kutomboshandira achiuya kuna Mwari. Zvikanzi zvakatooma kupfuura pakutanga. Zvikanzi zvakaoma kupfuura zuva rakatanga kutenda, uchiparidzirwa wakati iwowo wakuda Ishe wedu Jesu Kristu, wakaiswa maoko pamusoro, wakabhabhatidzwa, wakaitirwa zvose izvi. Zvikanzi zvakaoma kune munhu anoziva Mwari kuti ambonzwa mweya odzokera futi pachivi. Handizvo zvinotaurwa kuvaHebheru here? Zvikanzi zvakafanana nekuroverera Ishe wedu Jesu Kristu pamuchinjikwa zvakare. Isu tinenge tatumwa kunotaura nemunhu wakadai. Ngatingwarire kuroverera Ishe wedu Jesu Kristu pamuchinjikwa zvakare. Uyu ari pakutambudzika. Chinhu chechipiri chatakutaura pamusoro pemunhu. Ari pakutambudzika pamusoro pezvaakaita. Ko zvino ticharamba tichimuroverera here nekutambudzika kwake? Dzimwe nguva ari kutochema kuti Mwari ndiregererei misi yose. Isi touya towedzera madambudziko ake, kusuwa kwake nokuchema kwake, kunyara kwake. Anenge asingangonyara vanhu chete, anenge achinyara mabasa ake pamberi paMwari. Anenge akavanda. Isi tofunga kuti ari kungonyara vanhu chete. Toenda iko kune mashoko makukutu. Zvikanzi akazodini? Taakutaura sevanhu vari munyika, vanhu vahedheni, vanhu vaSatani, vanenge vachida kungotsikirira vamwe namashoko. Ko Satani haana kuedza Ishe wedu Jesu Kristu here nokumuudza zvokuita? Satani haana kuedza Jobho here nokumuranga, kumbomupa mambama? Isi toenda tonodaro futi zvinoitwa naSatani here? Kwete, hama wadiwa, ngatizvingwarirei tisapinda pakuedzwa kwemhando mbiri idzi kwandataura. Ngatizvingwarire kana tichienda kune munhu wakadai. Ndosaka vhesi 1 ichiti, hama dzangu, kana mumwe akabatwa ari muchivi, imi vari mumweya munofanira kumudzora nounyoro, asi muzvingwarire pachenyu kuti murege kuedzwawo. Zvikanzi pavhesi 2, takuriranai mitoro yenyu, uye nokudaro muchazadzisa murayiro waKristu. Amen. Takataura pamusoro pekunzwirana, pekuti kana mumwe munhu aita chivi, toita kunge ndisu tachiita izvo. Kana mumwe munhu akatadza, toita kunge ndisu tatadza. Takachema kuna Mwari tingawane mashoko omweya okutaura naye. Asi takaenda tichizvikudza kuti isu hatitadze isu, iwe ndiwe atadza, tinomutaurira nemashoko enyika. Potse takamusiya atoipa kupfuura zvaakanga ari tisati tataura naye.
zvikanzi kunogumbusa mumwe wavana ava, zvikanzi anofanirwa kusungirirwa guyo pamutsipa wake akandirwe mugungwa. Hama dzangu, ngwarirai kana musingataure zvakanaka navanhu vari kutadza mukati mekereke, muchizvidza nyasha dzaMwari. Mungadaro makatosungirirwa guyo kare, muri mudziva musiri kuzviona kuti tiri mudziva pano. Mwari afuratira kwamuri mashoko anobuda pamiromo yenyu nemifungiro yenyu namaitiro yenyu namatauriro yenyu neukama hwenyu navamwe, muchiita zvinhu zvisina basa nokutaura zvisina basa nokuwadzana nenzira dzisakarurama. Imi muri mukereke, masungirirwa guyo pamitsipa yenyu, makandirwa mugungwa kare. Saka vhesi 2 ichiti takuriranai mitoro yenyu, uye nekudaro muchazadzisa mirayiro waKristu worudo wenyasha. Amen. Muri kuzvinzwa? Munofunge chii pamusoro pemashoko evhesi 2? Hamufunge vaprista, vasadhusi navanyori, vafarisi zvikuru? Hazvisiso zvakataurwa naIshe wedu Jesu Kristu here pana Mateo 23 watakaita zuro? Tichaenda zveke kwaari, yatimboverengai tichienda. Vhesi 3 vaGaratiya 6. Kana munhu achifunga kuti iye chinhu iye asiri chinhu, anozvinyengera. Amen. Vhesi 3 yakakwana. Musazvinyengere hama wadiwa, muchifunga kuti imi muri vatsvene kupfuura vamwe vanhu. Tinoitwa vatsvene nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Tinoitwa vatsvene naMwari. Hatizi vazivi, hatizi vangwaru. Ungwaru huri pamweya waMwari, iye watiri kunzi tinofanirwa kunge tiri mumweya. Ungwaru, zivo, nzwisiso zviri pamweya waMwari. Uchenjeri huri pamweya waMwari. Naizvozvo zvatifanirwa kufamba tichifunga kuti takachenjera, tinoziva nokuti takaverenga magwaro. Kwete, ngatizvingwarire, nekuti zvinhu zvakadaro zvinokwanisa kutiedza. Kutenda kwedu kwakaonekwa kuri pachena kuti vanhu ava vanongozvikudza zvavo asi havatende. Nokuti pane vamwe vanoziva kutenda nokusatenda vari pakati pedu. Zvino uri kunzi taura kuti hausi chinhu. Kunzi hausi chinhu zvinoreva kuzvininipisa. Kuzvininipisa zvichireva kuteerera shoko raMwari nokuriita, obedience. Ndaka munotumidza vana kuti ana Obed. Kana hama dzenyu dzinonzi ana Obed, zvichida ndipo pakabva inzwi rekuti obedience. Musazvinyengere kuti munotenda kana kuti mune obedience imi musina. Zvinenge zvabuda pachena nekuhendla kwamunenge maita munhu ari pachivi. Ngatingwarirei. Musazoti aiwa takarambidzwa, mutara uya akatirambidza kuti tiende tinobatsira vanhu vanenge vari muchivi nekuti tingazorakidza ubenzi hwedu pamberi pavo. Kwete, zvakangonaka kuti mungoenda munovabatsira, asi muchirangarirewo kuti muri vatadzi. Saka munofanirwa kutosvika kwaari makazvininipisa nemwoyo wounyoro wokuziva kuti tinotadzawo, muchirwadziwawo saye. Ndiyo yamunoti empathy nesympathy. Amen. Mumwe nomumwe anofanira kuedza mabasa ake, ipapo angazvikudza hake asi asingazvienzanise nomumwe munhuwo. Amen. Kuti ini ndiri nani kupfuura ningiri. Uya anotadza uya. Asi pane vamwe imi anotadza. Tinozviziva zvakwini kuti aya kana kuti nditoti masatani nenge tichitonyara. Vanhu vanongotadza chete. Nomwe kutadza kwacho nechitokuziva kuti kunotonyadzisa kutaura. Saka kana kuchinyadzisa kutaura ndichagotaurireiko? Nekuti ndingabatwe mazviri. Ndingabatwe mazviri. Zvimwe zvinhu ndezvekunyarara, ndezvekunoudzawo vakuru kuti akomana, motoenda motonobatsira munhu, nekuti isusu tiri vatadziwo hatingazokwanisa kusvika ikoko.
topedzisira tatoita semunhu iyeye taakutoita zvaanoita. Otherwise kuti mupesi wedha pane zvinhu izvo zvaari kurwadziwa nazvo kuti akaita, tikapedzisira totoita naye. Mweya wakadaro uriko unofamba mumwana. Zvikanzi pavhesi 5, nokuti mumwe nomumwe anofanira kutakura mutoro wake. Tichitaura tichiona chakanaka. Ngatitakure mitoro yedu, asi ngatitakurirane mitoro. Nokuti ndizvo zvatanzwa pavhesi 2 yatitaurira kuti takuriranai mitoro yenyu, uye nekudaro muchazadzisa murayiro waKristu. Kutakura mutoro wangu kuzadzisa murayiro waKristu. Amen. Kuzadzisa murayiro waKristu. Nokuti ini ndingakwanisa kuparidzira vamwe pamusoro pezvivi here, ini ndiri muzvivi pachangu. Ini pakutambudzika kwangu nezvangu ndinenge ndichitonzwira utsitsi vamwe vanenge vachitambudzika nezvavo. Nekuti kana vari kutambudzika zvandiri kuita inini, ndinotofanirwa kuvanzwira nyasha. Nekuti ini ndiri kutambudzika komana. Zvino kana kutambudzika kuchirwadza kudai, ko uyo anofanira kutomunzwira tsitsi. Akasimba seni here munhu uyo? Ari pakuedzwa kudai. Muri kuzvinzwa? Nzwiranai tsitsi, mubatsirane, muyamurane, muchizvita makangwarira. Zvikanzi pavhesi 6, ani naani anogamuchira dzidziso mushoko anofanira kugovana nounomudzidzisa pazvinhu zvose zvakanaka. Musanyengerwa. Vhesi 7, Mwari haasekwe, munhu anokohwa zvaanodyara. Amen. Zvikanzi usada kuzvirakidza kunge uri chimwe chinhu pamusoro pavamwe. Mwari anoziva zvauri. Unenge uchitokohwa ipapo, nemumwe musi uchadyara. Uchaita se, zvikanzi unenge uchitodyara, nemumwe musi uchakohwa. Kana uchidyara zvakaipa, uchakohwa zvakaipa. Haungadyari chakanaka wokohwa zvakaipa, kwete. Zvikanzi anodyarira nyama yake pavhesi 8, achakohwa kuparadzwa kunobva panyama iyoyo. Uye anodyarira mweya achakohwa upenyu husingaperi hunobva pamweya iwoyo. Ngatiregei kuneta pakuita zvakanaka, nokuti nenguva yakafanira tichakohwa kana tisingaori mwoyo. Amen. Ivhesi 9 inoti ngatiregei kuneta. Ngatiregei kuneta kushingirira pane zvakanaka. Ngatiregei kuneta kuchengetedza shoko raMwari. Ngatiregei kuneta kuita zvatakataurirwa naIshe wedu Jesu Kristu kuti tinofanirwa kuita. Ngatiregei kuneta kuva neunyoro tichiti haiwa taneta nekuzvininipisa izvi, nhasi toda kumbovakanga. Vhesi 10, naizvozvo zvatine mukana ngatiite zvakanaka kuvanhu vose. Amen. Kuvanhu vose, zvikuru kuna avo vari mumhuri yavatendi. Amen. Mwari ngaaropafadze mashoko ake averengwa. Amen. Matsvene. vaGaratiya 6 verse 1 to 10. Amen. Ngatizvininipise mukukwezva vamwe. Ngatiregedzei kuzvikudza pakutenda kwedu. Ngatitakurirane mitoro. Musaneta pakuita zvakanaka, ndozvatanzwa izvo. Zvinhu izvozvo zvose zvinokuzvininipisa nokuzvingwarira. Musaita savaprista. Patambobata paya tikati tichaenda zvedu kuna Mateo 23. I think takaverenga kubva pavhesi 1 kusvikira pavhesi, panozotanga kuti mune nhamo kusvikira pavhesi 12. Pane zvinhu zvinobuda ipapo zvakati wandei. Zvimwe zvacho zvatingoti gwagwagwa gurei. Zvikanzi musaite savaprista naIshe wedu Jesu Kristu, vanoziva murayiro vasingaite zvaunotaura. Asi ndinowedzera ndichiti musaite savaprista vanoziva zvaunotaura, vachiita vasina kunzwisisa.
kungoziva murayiro chete hakuna kunaka. Ngatikumbirei nzwisiso kuna Mwari pamusoro pemirayiro yake yose, nekuti murayiro haumire uri woga. Kana zvichinzi kupomba haungomira uri kupomba chete, kana zvichinzi kuba haungomira uri kuba chete. Une murayiro wose wakafanana nedande mutande, unenge wakabatana neimwe murayiro. Ndiko kunonzi kuziva shoko ndiro tende raishe reani tebhenekeri yaMwari. Musaite savaprista. Verengai 1 to 10 panobuda zvinhu zvamunonzwa. 1 to 12 ya Matthew 23 panobuda zvinhu zvamunonzwa kuti musaite. Zvikanzi vai nokunzwira vamwe, ndozvataverenga pana vaGaratiya. Musamanikidza vamwe. Musaita zvinhu zvokuonekwa panyama. Tazvinzwa futi kuna vaGaratiya izvi. Zvikanzi ngwarirai ukama hwenyu. Amen. Navanechi? Navane mari. Ngwarirai ukama hwenyu navari pakutonga. Vari kutonga chi? Vane masimba ekutonga nyika. Ngwarirai ukama hwenyu navose vane zvigaro zvepamusoro. Musarashika. Hati tinofanirwa kungwarira, nokuti imwe proximity yacho yakafanana nefufuro. Munoziva zvinorehwa kuna vaProverbs pamusoro pekuti kana wapinda pamberi pamambo ungwarire zvaunopuwa kuti uite sei, udye, nokuti mangwana usachenjera uchazvirutsa. Zvikanzi ngwarirai ukama hwenyu navarombo. Ngwarirai ukama hwenyu neveukama, ivo vanhu vari pedyo nemi, vanhu vemadzinza enyu neshamwari dzenyu. Musazvipa mazita makuru. Musazvikudza namazita makuru nyangwe muri mukereke yenyu, kuti ini ndine chigaro chakati, ini ndine chigaro chakati. Naizvozvo ndinobvumidzwa kutaura zvandinoda pamusoro pemunhu wose ari mukereke. Ndinobvumidzwa kuita zvandinoda nokuda kwechigaro ichi, nokuda kwetitle iyi, chigaro chandakapuwa mukati mekereke. Zvikanzi paridzai muchitya Mwari. Kare zvainzi musazvidza atari yaMwari. Handiti vaiti musazvidza atari yaMwari. Sani, saHofni naFinehasi, vana vaEri, vakazvidza atari yaMwari. Kupera kwavo kwakazoita sei? Naizvozvo musazvidza purupiti yaMwari. Purupiti ndipo pamunoparidza muri. Pakuzviti imi muri vana vaMwari, mopinda pakuita basa rake nenzira inoita kuti zita rake rizvidzwe. Dzimwe nguva musangomhanyira kunoita basa, kunoparidza, musina kutanga mafungisisa pamusoro pechamunoparidza. Ngwarirai kungoti tiri kuparidza kungoti zvitibve nekuti ibasa redu. Ngwarirai pakuparidza muchiti aiwa, takatarira homwe yedu, takaregedza kuparidza tichiti tinofa nenyota, makumbo ari mumvura, tinofa nenzara panapa, kana kuti chibhanzi chinotama. Itai zvose muchitya Mwari. Isai ukama hwenyu pamusoro pezvose. Ukama hwenyu naMwari pamusoro pezvose. Muri veumambo pepiri, moisa ukama hwenyu navanhu. Naizvozvo itiranai tsitsi, muitirane nehunyoro, nokuti Mwari anokuitirai saizvozvo. Namashoko iwawo ndipo patinogumisa pazuva reGumi namaviri
rokuverengwa kweOmer. Chisarai.